Kahondo, uya pamberi paChangamire Bushu utsanangure nhau yako yekundituka ini ndiri sabhuku wako. Kahondo, uya pamberi paChangamire Bushu utsanangure nhau yako yekundituka ini ndiri sabhuku wako. Nhau iyo Changamire makungoti. Sabhuku, tipirei tizwe. Pamusoro Changamire. Wakanga uri musi weSaturday uri musi wa 17 January kumapast 7 dzemanheru ndaibvawo hangu kwandiri kuchibvira bhani rangu ndakanzwa ndakupinda muvhireji ndakanzwa munhu achitukirira achibva nekusaidhi rekutara kumashops ndikati ndiani mwana ari kutukirira zvakadai so ndingatoziva kuti ndini ndiri kuita sei ndiri kutukwa ndabva ndamira pasaidi munhu achituka achiuya nokwandiri kupi ndabva ndaenda pasaidi ndabva ndamira pamuti pasi pomuti achitukira yamira zvakazoti we wakazoti namambo wako iyeyo chakuchichenyu mese ndo munovimba naye akatuka zvandakapfekera hembe zvese akanditukira saka ndikuda kuziva kuti akanditukirei haisisikire taichiedzera ari muraini achitofamba munhu wese vakadhurwa ndakatipfekenurwa changana Vasha. Mungu matogara henyu mukazenda masoko ameno. Taurai Ya, eh, nyaya iri kutaurwa nemukuru wangu eh, wedare hazvina kutanga nhasi kusawirirana kwangu ini nachangamire vangu vandogara navo muvillage ndinofunga tikatanga gore rapera kunetsana hatisi kuwirirana Akahondo dare riri kukubvunzai kuti panapa riri kubvunza chikonzero chamakatukira chinozobvunzwa kumashure Sekutaura kwamaita kuti hatina kuzowirirana nava he takazodenana zvekutoratidza kuti kutukana kwanga kuripo handiti zvekungobvunza dare ndezvekuti changamire chokwadi zvekutaura baba ava ndakavatuka changamire havakuti zvapera takuenda pajudgment vachabva vabvunza iwe kuzotuka sabhuku munhu mukuru haanganyepi kuti atukwa wakamutukirei kana vachabvunza sabhuku kuti iwe mwana kakuzokutuka wakatukirwei imi muchitsanangura manje chikonzero chamakuda kutaura panapa tiri kubvunza yakahondo mune kupesana here kwamakaita nasabhuku mukamuritsirana hazvisi kutuka manje Mune here kupesana kwamakaita nasabhuku kwamakazobudisirana mashoko makubvuri matete? Hongu, gutu. Chiendai mberi makurukota. Akahondo nditeerere mubvunzo wangu. Mubvunzo wangu ukuti mumusha mamugere mune varume vangani vesaizi yenyu vamunoti aiyi saizi yangu? Makawanda. Eh, ndokubva sabhuku vasarudza imimi muri mega pavanhu vamataura kuti vakawanda kuti ndoda kuti akahondo ndovachindituka zviriko here pamusoro ya ndinoti zviriko mukuru Rozi, eh, inini nasabhuku wangu tikatanga gore rapera tikasungisana ndakasungiswa indori mafoja ndine 3 years ndichiri mafoja iwo wane nguva achiri mafoja but ndakasungiswa ndikatoenda kubhindura kutema kunobhadhara mari yekutema huni mustate land inenge iri nzvimbo isiri pegi yemunhu haitenderwa Nhau yedu ka iri pakuti sabhuku ari kuti wakamutuka handiti pakutsanangura kwawaita kuti nomumatokangasa kangasa handika zvinoreva kuti kukangasana kangasana ikoko ndokwakaita kuzofamba uchitukirira sabhuku ndomawanira handizve aiwa hazvizi hazvizi iwe iwe erera unzwe iwe ukanziwa muvhireji rese haugare wega kai eh, eh? vanhu vese vakakunzwa uchidini uchituka Wanzwa ka? Uye kuti iwe uri kuzvitenda wega nokuhwitimisa kuti kubva kumashure kusabhuku vanokusawirana neni kubva kumashure zvinotsigira nhau yekutuka. Ukadudza iwe kuti vakandisungisa ndochikonzero chaita kuti iwe utuke. Chokwadi iwe ukatuka iwe. Ha, ipapo changamire, zvamuri kutaura hazvo ka. Isini kutuka handina kufamba ndichituka, but hatiwirirane zvekuti patinongosangana neamagumira. Kunyange marufu munoita sei? Hatiwirirani nasabhuku wangu. Mbomira kwamunoti kusawirirana kuita sei? Inini changamire ndine 3 years ndichiri mafoja, ndopakatangira musoro. Aiwa, point yako ndainzwa. Wati pa 3 years sabhuku vakandisungisa, mbomira, vakandisungisa, handiti? Ndakaenda kubhadhara kuema, asi indichitema mustate land, kurotongosina mhosva kai? Ema ikakubhadharisa usina mhosva kai? Aiwa, kana ndizvo uri kutema mustate land, fine. Sabhuku wanzi haya zvataura, zvanziwo ukandituka uchisanganisira namambo wacho, kuti kana kuriko kwaunotemba. Regese rikazvinzwa. Aiwa, mambo nandishumborwaziwa. Ho, hautoziva kuti kuna mambo? Aiwa, mambo unoziva ariko, kwete kuwatuka. Vakahondo, pamusoro emakurukota nachakamira, vakahondo panapa vaita semukwasha aituka mukadzi wake kumba achiti nababa vako. Saka kana wamudhodzera kuna baba maakuyanana, haafa daira kuti ndotukana nditi nababa vako, ndaurozati baba ipapa shangu yavasimudzwa neniwo vakutondigura mapabata vakahondo. Saka nyaya ingoripo ipapa, vakahondoka zvangofanana nekuti tanhonga munhu akafa, asi munhu iye akafa onzi iwewe ndiwo waponda munhu, yoti aiwa, iyeyu muromo wake unomubayisa, sana kumubaya, asi muromo wake unomubayisa. Saka baba, tingakuparadza nguva imimi takuendesa kuna chakamiri, vangotaura kuti vanhu vanotukana mambo vachibatanidza nasabhuku vanoitwei? Akahondo, state land ndeyehurumende, asi iyo vanhu vakaiswa kuti vaichengete vanova masabhuku. Pinda zvedu, mambo. Ndiri kukumbira kuti ndimbotsanangura pamusoro penhau yavari kutaura. Yaimwe nyaya, baba, yaimwe nyaya. Pindai nyaya iyi, baba. Nyaya tatoisa kuna chakamiri. Ava vakahonda tisi kuvavharira panze kuti imimiwo sabhuku muri right. Vakahondo, kana pane chimwe chavanacho chokuti vari kudzvinyirirwa nemi, tiri kuinda, hatina kuguma nhasi kutonga. Chakamiri, taurai nekuti kwadiwa kwatinoitwa nomuchinda. Maita basa. Regai titi kazhinji madzisabhuku tinoti ndo ziso ramambo vanotitarira tarisira zvekumashoko atinenge tisingaoni, saka havafaniri kuzvidzwa vanhu ivavo. Regai ndibva ndatoti ndine waita rombo rakanaka, ndine une pini here yemasabhuku? Ukambopi unayo? Pane yandiyayo imwe. Kana unayo, unayo, unayo here yekuisa? Ehe, iriko, ndatokanganwa. Ndafunga kuti hauna, ndibva ndatokupa nyowani pini izvo, but kana uinayo Aiwa, kana iri- uinayo. Saka regai titi masabhuku ndati iziso ramambo, hatifaniri kuti vange vachitukwa. Ndovanochengetedza zvakare tsika namagariro edu echivanhu mumaruzevha imomo. Zvichiva murume wayo akatuka, kazhinji ukaona kuita garaji nasabhuku, hamugarike mudunhu imomo. Chinodiwa kuyanana chete nasabhuku, woda zvavari kuda iwo, wangotedzera izvozvo izvi, mati neukama hwakanaka. Kana kwanzi kuda muti pekutema chaipo chaipo, chiwirirana, vada kuti uya, asi wakabva kutema, asi watombodii, vatokupa pekuti tema yekuti munenge muchishandidzana. Saka chandinongoda chete kuti uzoziva kuti sabhuku haazvinzwe, unofanira kuzotenga mbudzi inodyiwa nevillage, tsvaga bhageti rehuku, madomasi, mafuta, zvese, woisa kwasabhuku. Sabhuku woshedzera village rinodya chi mbudzi iyoyo. Kwamambo ndozongoda mbudzi imwe chete yekuti wakabata nzira nanani namambo chete. Mbudzi imwe chete ndiyo ndozvoka zvikuzvika ndozvandikuda chete, asi oita ukama hwakanaka nasabhuku. Enda unoyanana nasabhuku kubva nhasi, chikumbira ruregerero, wakumbira ruregerero, enda kumba kwavo, wabva pano mangwana, uswera mangwana, sabhuku pane zvese zvatakatadzirana, zvandaikutadzira, ikuda kuti ndiregerere, ndiri mwana wenyu. Wakuda chii, matoregerera, enda vanobva vatokuregera. Saka enda kwakumbira ruregerero. Changamuzi, sabhuku, ndiregererei, ndiri mwana wenyu. Tikashedzerwa mbeu baba, mondishedzera muchitipawo. Mazita. ruregero mugare zvakaita sei abva aendera panze akati sabhuku regai ndibva ndakutukirirai atotuka kuti mwana uyu mwana akanaka anobuda pachena unhu wani Zvamboreva pachena kuti abva atuka nemadzimambo tise ndakuona mbudzi kuti ipapo tsvaga mbudzi yamambo owedzera vamada kuona tunotumika here mbudzi tinodyiwa nevillage vamada kuona tunotumika here manje ndisabhuku uyu wamuzvidza mwedzi rembudzi yasabhuku isingauraiwi isingauraiwi zvakuti aiona iita sei famba ikangofa unongodzoka kwamambo anongoramba achibhadhara chete saka ngadziwande handiwazvinzwa ya zvikunzika mambo kuno kwamambo taura mbudzi mbiri imwe chete ichauraiwa nevillage imwe chete uchapa sabhuku wako yanzi haifanira kuuraiwa dziita ngani dziita four nehunhu kuti haugone kukumbira ruregero zvakanaka ndida kuedza kuti kubatanidzei asi watoratidza kuti une grudge nani nasabhuku zvinoyarini zvinhu izvozvo ipapo changamire Hazvinoyarira. yezvinezvi ndikatotsva Watotsva. saka ndikukumbira kuti vanongondipo mazuva ari nani Mangani. watsvagi iwe ndinotaura mazuva tati zvinoyarini andipo mwedzi neyapo Musi wa one, mwedzi wa anouya next court musi wa one. Ndo mwedzi. musi wa one isai musi wa one iwoyo chimwe chichemo kana chekuti kakutsika chairai kwedu sabhuku wamunogara naye ndikabva ndazokwira naye mota ndayakunoira Unokumbira zvakanaka kaona. Nokuti tinokufanana ikoko aiwa ndandikufunza kuti tinogona kubatsira ikoko ngaiuye kuno Unotuka. unozomutukira mbudzi iyo toti umutuke iri kuno Changamira adaro ndakamushiriza somwana wangu yanani ndikamutumira mapurisa kairi achiwaniswa pamba pawachiwanda ndikazozvitira ndikati pamwe anyara kuona ini ndikaendesa kwaamai kabvunzi nyaya ndikakuita 2 days ndichikuenda chiti tichasangana naye Akauya here Mai Kabvundu? Haana kuita. Haana kuuya. Akazouya akamusi wekutanga vakauya vakatogara. Tikatogara zve 5 hours tichimumirira haana kuuya. Musi wechi2 ndokubva avo vauya ndobva tagara zeta kuti 4 hours ndobva akazouya. Avo vatenda sei? Vatodzokera. Ini ndikakati ake ndokubasa. Ndinogara zvakanaka izvo. Chii? Ndatinongota changamira mwana uyu haandiremekezi zvese zvaakunditaura mbeu dzopfumvudza dzedzinonzitanga Iwe, sabhuku. Ipopa ndoparohwa mwe panyimereka. Haupinda ipo. Godfrey Jando uya azowanike here? Jando. Azo Baba.